Vachineterana pamusoro pemari shomani nedhora. Mwana wendo kungoshedza kuti ndabaiwa. Tirikusangana zvakare pano paDestiny TV pachirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Kana musati maita subscribe chishuwo chedu chekuti muite subscribe kuti muri yedu yeDestiny TV irambe ichikura. Uye mubaye notification button kuitira kuti pese patinenge taisa nyaya paDestiny TV you be notified. Munyaya iri kurwadza kuno kudziva rasekwa, baba vakabaya mwanakomana wavo nebanga mushure mekunge vanetserana pamusoro pemari inokwana kuita dola. Zvinonzi mwana uyu akanga akakweretwa mari nababa munin'ina wababa. Pavakanetsana nekuda kwedola iri, pane muvakidzani akatoburitsa dola akapa mwana uyu, asi baba vakazobaya mwanakomana wavo. Tataura nevagari vekuno kudziva rasekwa avo vati zvinhu zviri kukatyamadza nekuti zviri kuramba zvichiitika. Itangofuma totonzwawo kuti pana baba vanetsana nemwana wavo asi vachinetserana pamusoro pemari shomani nedhora. Vasvika pakugumbuka kusvika pakubaya mwana wavo nebanga. Vati chinhu chatoti shamisa zvikuru muno munzvimbo yeDZ kuti nhai shuwa mweya iko watipinda isu vana baba. Ngokuti unotadza here kutaura zvakanaka nemwana semubereki kana kutaura murudo. Chinhu chino chakatooma chokuti kana zvaitika chiitiko chakaita seichechi iwe uchararama sei, uchazozvifunga sei, newe unenge wautoona sokutoti bheta kutoti neniwo ndipfuure. Saka vana baba vabereki vese tokurudzira kuti kana pane chinhu chaitika mukati memafamilies vana vedu ngativadzidzisei, ngatitaure navo nerudo, tichivadzidzisa tichivaranga nezvakanaka nenzira yakanaka, noti nenzira yatozoregreta leta tava kuona mwana afa. Zvinhu zvakatooma izvozvo. Vana baba shuwa vabereki ngativei nemwoyo wokuzvara, tirege kukurirwa nehasha nezvinhu zvidiki-diki. Tikuona iye zvinezvi takatarisa mumazuva mashomanana iwayayo mwana wechitatu ashaikirwa apfuudzwa ari paruoko rwababa nyakubereka. Chii chamunofunga kuti chiri kuitika kunana baba kuti kune vabereki? Ini dzimwe dzenguri ndinomboona kuti kuomerwa here neupenyu kana kuti zvinhu zvinodhaka here, nekuti munhu ari nomawo ungatobata banga kuda kuuraya vana. Tiri kunzwa shuwa nyaya dzakawanda dziri kubuda, nyaya dzakaita seidzodzo dzavabereki dzana baba vari kuuraya vana vavo. Osha kuti zvinhu zvinodhaka here kana kuti kukurirwa here neupenyu kana kuti kupererwa here nepfungwa. Zviri kutotishamisawo zvinhu zvakaita seizvozvo. Shuwa vabereki ngativei nerudo nevana vedu, ngatizvidzore pahasha. Kana tikaona vana vatiitira zvisina kururama, zviri nani kutoti kokorodze dzimwe hama, togarisa mwana pasi totaura, hamawo dzichitipa maadvice akanaka. Manzwawo here kuti mwana uyu anga akura zvakadini? Anga ati kure zvake. Handinyandi kumuziva but vanongotaurwa vanongoti wangato munhu wati zvokuti mwana unotodisciplinika nekutaurirana chaiko chaiko. Tataura nemudzimai ati iye mwana uyu aitomuziva nekuti vanotengesera pedyo nepanogara mwanakomana uyu. Hanzi baba vanga vachidya sadza, saka pane abamunini wacho bofu wasingaoni ndiwo wakakwereta mwana uyu dhora. Pawakakwereta mwana dhora ndofava azobvunza mwana dhora rangu bamunini, dhora rangu, wakanetsana. Wepa next door wanzwa tsitsi kuti uyu haoni, watora dhora ndokutambidza chimwana. Mwana uye fafara kuti aona dhora rake. Saka baba pawanga wachidya sadza wangoti regaidze ndinosama pureti mumba voisa mumba mudining muna mai wavo nedhishi. Wangobuda hanzi ndakamuona achivhura akabanga kake. Ndokunosvika mwana amai wakasara mudining wanga usiri kuona. Mwana uyu ndokungoshedza kuti ndabaiwa. Saka mai vai vakastroka gumbo vakanetseka kusumuka nokukasika. Pawakanosvika pai wakaona mwana aita sei adona, ndopa wakazoti mwana uya baba waiwayo wakaona kuti amai wacho pawakadona pawakaita kunge wafenda didi. Saka akafunga kuti amai wake wafa ndokutiza. Paakatiza manje vatofamba kuenda kupolisi.
paanorasa banga rake uko ndo anoona akatanga aenda kusiri kupolisi kuRoma ndobva azorasa banga ndobva anozviti kwazvo andasiya kumba kwazvinaomira muchi mapurisa akati waita sei zvika ndabaya mwana nebanga zvikanzi handi tinotora banga racho kwariri ndobva unoritsvaga pawakadzokera akaona mai wake wamuka ndobva angoti sori mama zvinhu zvatoitika musazviurayi. Mai vakadonha ava ndimai vababa, mai wababa, mbuya vemwana wekubairwa. Ko mai vemwanakomana vakanga vari? Mai vemwanakomana vakarambana nababa kudhara, ndokuno baba ndokuenda kuSouth Africa. Pawakaenda kuSouth Africa ndokunoroora umwe mukadzi uyu anga asati auya kunoko akazongouya naye vachiti chachituna. Saka vanhu vakungofungidza kuti maybe ndiye akauraya mukadzi kupi. Ndatonzwa kuti hembe dzake asati dzagovera dziri mumba dzemukadzi wakanga varoora akafira kuSouth Africa asi akachemerwa ipapo. Iwe baba vane vana vangani mungasivere? Nemukadzi mukuru chanyatsozva maybe kuma3 ko asi uku South Africa wakasiya wani. Ko mwana uyu maimuziva here mwanakomana uyu? Ndinomuziva. Anga akura zvakadini? Anga akura age kuma 1920 ko. Mama tiri kuona kuti vana munhu anonzi mwana dzimwe nguva vanokanganyisa uye tichida kuranga vana, asi iye zvinezvi tiri kuona kuti marangiro acho hapana svondo mbiri ezvita kutoti mukomana wechitatu afa paruoko rwababa vake. Chii chamungade kutaura kuti chatingaite sevabereki kuti tichengetedze upenyu hwevana vedu neupenyu hwevana vevamwe? Vana vakuda kuti vana tikunyatsvoziva vanhu vari kungoti ma20 aya hasi kuita takungoita moyo munyoro kuti zvaanenge aita tongoita kuti tiite tichisheyana. Ukataura naye ukaona kuti hasi kunzwisisa wongomusiya wotongonunamata kuti Mwari ndibatsirei pamwana wangu. Mwari ndiye ega anokwanisa kudzora mwana. Ko iko kuvana advice yamungade kupuwa kuvana nekuti tinokwanisa kuramba tichingorovedzera kuti vana, nekuti kunyange Bhaibheri chinoti vana ngavateerere vabereki vavo. Zvakunetsa kuti baba wacho wanenge wakadhakwawo wanditi vari kumwawo zviri kumwiwa nevana mese mune masangana. Saka achaoneka kuti mudiki nemugombe hapana anenge achaona because wese wanenge wadhakwa kazhinji kacho ndozvikunyanyoitika. But uyu manje ari kushamisa kuti baba wacho wanga wachinzi namai vacho vaiti anga asina kudhakwa. Ani nekuti akadhakwa apinde mumba nekuti amai vacho vanonamata. Saka havadi izvozvo. Saka kana akadhakwa apinde kumba muna mai vake. Apa akapinda. Kana kuti akapindawo zvake nekuti anga arwadziwa achinzwa kuti munin'ina wake vari kunetsana nadhola. Dhola. Ndakangonzwa kuti anzi vakanetsana, baba vanga vakakwereta dhola iri kumwana, saka mwana anga kuda mari yake. Saka mwana pakuzobvunza kuti ndikuda mari yangu ndopa vakatanga kunetsana kusvika baba vanzi vakazogumbuka iri ndobva vazosvika pakubaya mwana nebanga. Dzaive kumanguva izvi zvakaitika kumanguva iyi? Nguva ndikuziva. Asi kwachena? Kwakachena. Wakanga usiri usiku? Chii chamungade kutaura? Tiri kuona zvinezvi kuti nhasi unoka uyu mukomana wechitatu aurayiwa nababa. Chii chamungade kutaura nezviri kuitika munyika yezvinezvi? Nekuda kweipa pekuti tikunzwa kuti kuno mwanakomana arohwa nababa wake afa, kuno mwanakomana arohwa nababa wake afa. Ini ndiri kuona kunge pane mweya yagara kuvana, zvokuti vana vamazuva ano havachatotsuriki ende nemadrugs vana ava vakatokanganisika. Saka zvotoda kuti mubereki wotongodzidza kunamatira vana kwete zvekuranga wega, nokuti vana vacho havachatorangiki zvachose. Zvautodawo kukaudzawo Mwari zvimwe zvinhu zvinoreruka. Asi imimi muchiona zvakaitika sepapa kuti baba vakasumudzira mwana banga, tinoziva kuti mwana anorangwa, asi nebanga iri? Aiwa, nebanga zviita sidai yanga iri shamu. Dai vakarovawo neshamu zvazviri nani, kwete zvekuzosvika pakubaya nebanga, kuti banga haritoshandiswe pakuranga mwana. Tataura nemukomana wechidiki uyo ati zvinorwadza nekuti mukomana uyu vakatokura vachiti mukoma wavo, zvinokatyamadza kuti zveshuwa baba vakauraya mwana wavo. Mukomana uyu ndinoziva pasi nickname rekuti bonji kana kuti kudzi.
Akudzi chikura ngangori blaze maraini zvinoita tungokura chingotamba naye kuti zvakatoitika vaizvi tiripa kushamisikawo semagetwits sevanhu vaiziva kudzi nekufamba naye tichimbotambawo naye. Imakanzwa kuti zvakafamba sei? Ini ndakangonzwa chinzanzi bamunini here vakakumbira dhola kune mukomana, saka pakuzoda kudzorera dhola riya zvakabva zvatanga kunetsana. Then ana mai nini namumhomuze panext door vakazoya nedhola pavanotamidza mukomana. Mukomana bva atobuda kuda kutoenda munharabopa wazonza pamushedza, pamushedza bva tongoti achitosvika padhuze pamushedza achitoti unoza ndokuuraya here uyu. Mukomana patoti umbofa ukaurayachi munhu mudhara wewe semunhu anga aita kunge vamwe vari padhuze kumarangwavo vanga vatanikanga kumbobuda. Isusu nekumuona mazuva aya anga kudzoka patikamuona anga angorova dombo, saka munoziva kumane dombo wanengani dzimwe energy one confidence dzisirizvo, saka anokutongoendawo hatizozivi kuti vakaita nasei kuti zvazosvika pakutase pakubayana. Ini ndakatozongonzwa nyaya iyi atuma ngwana vanhu vachinzi vabayana usiku. Unonzwa sei uri mukomana wechidiki nekuti iko zvino izvi nhasi uno mwana watotane zvake mukomana watotane zvake bhonzo warutaura kuti ndewechitatu pasina kana svondo mbiri mwana afa paruoko rwababa. Chaungade kutaura iwewe nezviri kuitika? Apa kana mimi mati patone 3 ana baba vauraya vana vavo vakomana, zvekuti isusu makomana kutomboona kuti ana baba vachii kunetsa nevana vachona mutaura navo muona chii kunetsa, but chinja tikungokumbira ndechikuti dombo ndaribviswe mastreets, dombo ndaribude mastreets, ndavapinze maneighborhood mana ndindambata wakabvisa vaya vatsvage vanhu vanotengesa dombo ndaribude mastreets. Nekuti ndo chimwe chinhu chikuita kuti vanhu vaite ushingi. Ende tichinzwa kahistory redombo kudhara rakainzi masoja aHitler ndo vanhu vakapiwa dombo mwedzi wese, pawakabuda ingura chero mwana eni age vaitongouraya nekuti vasina mese. Saka chibrain ichocho change munhu anopenga like ndo chikuita kuti vanhu vasvike pakuzobayana. Hatichazoziva kuti ndizvo here kana kuti kunana baba vofuti kune wrong kana kune vana kune wrong, but chatikunyanya kuchema nacho idombo mastreets. Sei uri kutaura nyaya yedombo? Baba ava vanoziva kuti munhu anorova dombo here nekuti kuziva kuti baba ndo vakabaya mwana, kana tiri kufunga kuti dombo raitwa nemwana ndo rakaita kuti baba vaite hasha dzekuzosvika pakubaya mwana? Baba vainzi vane mukomana kwaigara kwana Momozi aizikanwa mukomana achinzi ane musindo waaitawo zvake, saka pakazonororwa hanzva dzemukomana bva vanosarenderwa chinzi chitora ichi mukomana mimi taabo naye panapa, ndobva vakanoita kuti iwe mada kundidzorera mwana nekuti akunetsa, anonetsa. Saka kana achinzi mwana we akanetsa inini ndichangomubaya abva tase utongofa. Saka ihanzvadzi yake yaitaura ichitodza vakadzi vanga vari apo pasera apo, hanzvadzi yake ndiyo yaitaura sekudaro kuti baba ivhu mumashure moita kuti muchabaya nhasi uno baba vabaya mwana. Ava manje vazongoita sekusadzika zvavakataura kuti ndichangomubaya. Ende mukomana angatopiwa mari atosiyana nekutonetsana nababa munini wake bofu, akutobuda baba bva unomushedza kuti unoziva here kuti ndokubaya, ubva atodzokera chitichi unondibaya here. Saka vachingosvika padhuze haana atombopiwa kana chance kuti vakachinjana kana tasei, akatonza akatochungwa zvoita kuti kufira akazofira mumagadheni paopposite. Iye mukomana yeye akatomboedza kumuka, akatobayiwa bhatuti anibaya. Saka pakanoita munongoziva munhu abayiwa neconfusion. Ende mukomana anga aitsomwawo zuva iroro nekuti tumbwa tunovhara mumatombo, kana ukarova matombo anovhara netumbwa. Saka ndo chimwe chinhu chakatati achinoti anibaya tikubuda panze anzi pamagadheni ndopanodhoropa paranga rakazarira chichichichi. Then vakomana vemuraini ndo vakazotora mukomana wakatomboedza kumhanya naye zvekuti mukomana inge akatozofira murodhi kana kuti akatofira kuchipatara chaiko. Akauya akamira apa, anomuona akauya apa pagatsi panapa, amene zvaita achidai so achidai muona zvaita yo action yake yaita oya panapa utanga so
utanga kufamba. Inyaya iri kurwadza muno muZimbabwe. Nhasi uno kudziva rasekwa mukomana wechitatu afa paruoko rwababa vake. Kune nyaya yakaitika kwaMutoko yababa vakauraya mwana wavo. Kune nyaya yakaitika zvakare kuWaterfalls yababa vakauraya mwana wavo. Nhasi uno tiri kudziva rasekwa kuna baba vauraya mwana wavo. Chii chiri kuitika? Istress dzeupenyu here dziri kuita kuti vana baba vasvike pakutora upenyu hwevana vavo. Tichinge tatadzirana pane nzira dzakawanda dzisingasanganise mhirishonga kuti mwana arangwe. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Musakanganwe kuita subscribe.